views and opinions expressed in these videos are for those of the individuals involved and do not necessarily reflect the official position or views of Point 5 Creative Studios. Content presented is for informational and discussion purposes only. Madi multa sei DJ Ot. Lisai vanhu chifumuro. Pane video Pastor Makore rinonzi kukura hundi challenges and the second option of 2030. Murume ane nhema ataura kuti first coup yaifanirwa kurohwa, first coup yemuZimbabwe yaifanirwa kurohwa 2014, which is a lie. First coup yaifanirwa kurohwa 2004, and by then tatichiri kushandirawo nyika yeZimbabwe will know it. Pakaitiwa musangano wainzi Cholocho Declaration, ndo paifanirwa kurohwa first coup 2004, and then because of maplans akanga ari ipapapo, munhu aifanirwa kudeclarewa as a president ndiEmmerson Dambudzo Mnangagwa, because by then Emmerson Dambudzo Mnangagwa was the Speaker of Parliament, and ipapapo Pastor Makore vataura nhema chaidzo chaidzo. Dzimwe nhema dzataurwa naPastor Makore ndedzekuti Joseph Musika implemented or recognized Sidney Sekaramai as the one who can address the Gukura Hundi issue. Joseph Musika, remember kuna na Joseph 2, kuna Joseph Musika na Joseph Musipa. So those people are from Midlands. Vanokangamwa futi izvozvo kuti Gukura Hundi yakarova Matabelelands, both Matabelelands ikarova neMidlands province. And dzimwe nhema dzavataura ndedzekuti Unity Accord yakasainiwa 2007. Vanhu ava vanoudzigwa zvekutaura vobva vakanganwa. Unity Accord yakasainiwa 1987. Ndo pakasainiwa Unity Accord yeZANU neZAPU pachihofumewa ZANU PF, pachiswa Patriotic Front kumberi. So kana Pastor Makore vachiti President Mnangagwa vakangwara nokuda kuisa Chiminya as the chief munumutapa of Zimbabwe. Zimbabwe is not going to be a kingdom, because who is related to Chief Chiminya throughout our history anozogona kuti aite munhu mutapa king? Uyezve munhu wokwaChiminya unomboerei? Ndewo kwaMoyo here? Ndewo kwaZhou here? The right candidate yemunhu unofanirwa kunge ari king muZimbabwe ndiani? Remember, throughout the history of Zimbabwe,
even Muzilikazi with his people before they come to Zimbabwe. Zimbabwe was never ruled by a king. Zimbabwe yaitongwa namasvikiro. Even if ukasvika panoi Chaminuka was not a king. Akanga ari svikiro. That's why muchiona vana mbuya Nanda nanasekuru Kaguvi vakaita mbiri. Papa mbuya Nanda vakanga vasiri princess. She was not even claiming to be a princess. She was a svikiro. Sekuru Kaguvi ranga riri svikiro. Saka that land of Zimbabwe ainambobvira yatongwa namambo. Yaitongwa namasvikiro. Saka inozoita King Sei. Uking hwakauya namambo Muzilikazi. Ndo vakauya vakaita king of the Matebele people. Zvichireva kuti the Ndebele people, they can be allowed to have their king. But the Shona people, they need to follow their mashikiros so that they can be recognized. So vanhu ava vanonyepa, vanhu vezana. Pastor Makore vava kutaura kuti Mnangagwa anogona kuoutsmarta vanhu, anogona intelligence dzepolitics, but in terms of putting the Munhu Mutapa kingdom, he fails because no one is going to allow that in Zimbabwe. No one is going to allow that. I think kunenge kwatova kutoguma kwa Mnangagwa. In terms of kukura hundi, after independence, just after independence, there is many things happened. If you talk with people of Matebele, they can tell you really what happened. There is Intumbani war up to Gukurahundi war. And for me, for that to be solved, each and every political party in Zimbabwe needs to have responsibilities of allowing anyone who is good in Matebeleland to be a president. Not this thing like just thinking the Matebeleland people are the second people. Even at the MDC Alliance, I'm still have questions because people of MDC Alliance vaifanirwa kusapota kupe challenging Mnangagwa on those elections. But for them thinking that anyone from Matebeleland can't make it, that's nonsense. People of Matebeleland, they just need to be recognized. If you look at the political parties in South Africa,
is not based by a certain tribe because of the population of the tribe. Ukatarisa Malema anobva kuLimpopo, but is a president of a party. Zuma anobva KwaZulu Natal is a president of the party. Ramaphosa anobva kuLimpopo is the president of the party. Right now Chivambo anobvawo kuLimpopo, a former party. Uyo Mackenzie anobva kunana Eastern Cape Western Cape ane party. Noti kuti party ikafomewa inofanirwa kungotungamirirwa nevanhu vanobva kumashona chete. That is our problem of tribe in Zimbabwe, kuti vanhu vari kuita tribalism. ZANU-PF Mnangagwa akabva, if Mohad is good, ZANU-PF people need to support Mohad for him to be the president. Chamisa akabva ku C, examples. If Washman Ncube is a good person, as a second vice president, C must support Washman Ncube to go to the elections. So I think that is the grievance. People of Matabeleland think Shona people want to put everything on their name. So in terms of Gukurahundi, it's the government's issue, because government ndiyo yakacreata Gukurahundi, ndiyo yakafunga kuti macomrade eZAP isati takuenda kuhondo. Of course takazoshandawo kuona naarmy kokoko, but hatina kuenda kuhondo. But iyo ZANU-PF ndiyo ivo vanhu vezanu, vanhu vakaenda kuhondo ndo vakafunga kuti vanoda kueliminata another part of the country, nekuda kwekuti ivo vakatadza kusapota the founding father of the liberation struggle, Joshua Mkomo. Hapana kana chinhu chinombovanzika pane zvinhu izvozvo, because ZAP ichitungamirirwa naJoshua Mkomo ndo vanhu vakatanga kulauncha the second Chimurenga kuti vagwise varungu kuindependence. ZANLA yakafoma from ZAP. Everyone unozviti muovet, or everyone unozviti muovet akagwa hondo, vakatanga vanhu ivavo vachibva kuZAP. And even Chinhoi 7 yakabva kuZambia, which means iZAP yakalauncha Chimurenga, ichitungamirirwa nani ZAP naJoshua Mkomo. So Joshua Mkomo vanomudana vachiti Father Zimbabwe sei ivo vakatadza kumusapota kuti aite first president, iye ariye first munhu akauya nevision yekuti ngatigwe hondo yeChimurenga. That's where the problem is. They need to sort out the problem. And uyu makore anonyepa anoti Joshua Mkomo naJohn Mkomo vari related. Joshua Mkomo from Kezi, John Mkomo from Cholocho. Vakawanda vana Mkomo muZimbabwe vasingatozivani, ende vamwe vacho havatozi Mandebele. Unoona, saka nyaya inoitika paya ndeyekuti vakazvitadza kubva kare kusapotana. But Joshua Mkomo is above all because he is the father Zimbabwe. Makore anonyepa anopenga, munhu anonyepa anopenga, anoudzwa zvinhu zvokutaura ubva kangano.